vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Mukoma nashi mhuri yangu yakapera kufa, I mean my wife and my 2 kids, mushure mekunge ndanyengerwawo neumwewo friend yangu uyo wandainge ndichingoona achingoposta mavideos achirakidza kuti ainge achirarama kaupenyu katori bo kuDubai uko. Saka ndaingofungidzirawo kuti zvimwe kuda paakaenda ikoko akabva achizokwanisa kuwana mukana, akabva akonekta nevanhu vane mari dzavo, but ndainge ndisingatozivi kutoti mari dzake dzainge dziri mari dzehorombwa. Zvino akachizoti auya kuSouth Africa. At that time tainge tichiri kugara kuKimberley muSouth Africa, ndokubva achizonditi ainge achida kundiona. At that time ainge ari kuCape Town, kwava kukwira ndava kuenda kuCape Town kana mudzimai wangu akatongwavha mari yekuti ndige ndichikwanisa kuenda kuCape Town, achiti endai, zvimwe kuda munokwanisa kutopiwawo mabusiness deals. Ndakaenda kuya mukomanashi. Chinhu chakandivhundutsa ndechekuti akabva achizondipfimba, ainge ari masikati, akabva andiudza kuti iye ainge achindinzwira havi achida kuzondiita mudzimai kana tava kunorara, because at that time he had booked separate bedrooms. Akabva ati, I want you to join up with me tonight because ndine zvakawanda zvandiri kuda kubva pauri, uye zvekare I want to show you the other side. Ndakabva ndati munhu uyu ndoita sei, ndomurova here? But akabva andirangaridza kuti even though I was not liking what I was hearing, that was the same thing that had happened to him apo paainge asati akwanisa kuita mari. Akabva anditi it is okay, even right now I can even book a car, not even a flight, a car right now. I can go and book a car for you so that you can take it with you kuKimberley zvekare nadriver nhasi uno. Asi ziva kuti hauzofaniri kuti unge uchizonditsvaka zvekare, because this opportunity that I am going to give you, it is an opportunity of a lifetime, an opportunity that a lot of people are craving and are asking for. Are you willing to do this? Mukoma ndakachema, ndakarwadziwa, ndikati zvinondoita sei? Akabva achizonditi it was not going to be painful, he was going to take me through that process. Akati achazondidzidzisa. Mukoma nashi ukuwo mudzimai kwangu ainge achingondibvunza, munovaziva vakadzi kana pakaita sekunge panenge paine gap rekuti munokwanisa kuzopfuma kana ukaenda kwacho kunenge kuine mukana, mudzimai anenge achingoti 2 minutes okufonera. Mukoma nachizi pressure randainge ndava kupiwa nemudzimai wangu, akangotora mapictures efridge, musitomborina kana chokubata. Akabva ati kuri kufamba here ikoko kunotaurwa neshara, titumidzireiwo mari. So ndakabva ndachizokumbira mufesi uyu kuti ange achitumidzira mudzimai wangu mari. We then went and withdrew some money, ndokubva ndachizotumidzira mudzimai, akabva anotora mari iya. Asi mudzimai achigamuchira mari ainge asingazvizivi kuti usiku hwacho murume wake ainge achazoditwa mukadzi neumwe murume. Zvadaro usiku hwakazoti hwasvika, ndakambotanga ndaenda kurumu kwangu ndakachema mukoma, ndikabva ndati nhai Mwari, is this the way that you have decided to bless me? Asi sezvisinei ndakangozvidza kuti fine, chero zvazvaita. Mukoma nachi ndakaenda kubar, ndikati mashots etequila after tequila, ndichizviudza kuti I do not want to be sober. Kuti iye akazoya akanditora nguvai, I don't even remember because I had passed out. Ndakazomuka makuseni mukoma nashi, munhu akandivhumbatira. Mukoma, I did not even feel very nice at all. Ndikati zvatoitika. Ndopa akabva achizondiudza kuti ainge aine umwe murume uyo aikwanisa kuzondibatsira. All this was supposed to be done. Ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kuKenya. Ndikati it is fine, kuKenya ndinoenda hangu sezvo ndagara ndatongobvarurwa zvakatongofanana izvi. Mukoma nashi takazoenda kuKenya kuya, apa aingoramba achingoda kungorara neni chete. Asi after marituals acho akabva ati zvapera. So ndiriko kuKenya uku ndakabva ndachizopiwa ring. Ndine ring iyo yandiinayo, ring yandinoshandisa kana ndiine mukadzi wandinenge ndichirara naye. Kana ndapedza kurara naye, paya pandinenge ndoita sekunge ndiri kumubata-bata, ndinobva ndanopuruzira ring iya pasikarudzi yake pane kaya kavanoti kaklit karipo
pasikarudzi yemunhukadzi. Ndinopuruzira ndichiita sekunge ndafadzwa chaizvo naye. Izvi ndakatanga kuzviita pamudzimai wangu. Kana ndichitoita saizvozvo ndinenge nditori bhizi ndichitozadzikisa mhiko. Zvino ndakabva ndachizoudzwa zuva iro rekuti mhuri yangu yainge ichifanira kuti inge ichizofa. Mukomana she then booked a flight for me kwava kuenda kuDubai, ndichiti ndainge ndiine mishini yandainge ndichida kuenda kunotengako kuDubai kuya. So my family, my wife and my kids, I had told them kuti vainge vachifanira kuti vange vachimboenda kunoona mama kumusha. So my wife, I had bought a car for her. Mukoma ndokubva vachizoenda kumusha paya. So akati ari munzira zvino ava kudzoka sezvandainge ndakaudzwa kuti ndige ndichiita. Aifanira kuti ange achizorota. Zvino akabva achizorota vatete vake ava akavarota vachingodzungaira vari pamotikari. Ndokubva achizoudza amai vake. Zvose izvi zvakaitirwa kuti kana akazoita accident hama dzinge dzichizoti vatete zimuroi. Ende makuseniseni vakabva vachizoenda kuno mumwe muprofita uyo akazovabatsira akabva ati aiwa ngavaende zvavo vachasvika kuHarare mune zvakanaka. Along the way my wife iye akabva achizobatwa nehope kwava kuita head on collision nerimwe bhazi. Mudzimai nevana kwava kufirapo paaccident. Ndakachema mukoma. Ndakabva ndazopiwa mazuva 2 ndichinzi andaifanira kuti ndige ndichizosvika muZimbabwe. Ndakambotanga ndadarikira nekuKenya uko kwandakanozadzikisa dzimwe mhiko dzangu kwava kuzosvika zvangu muZimbabwe. Ndakachema mukomana she zvekuti vanhu vose vakandinzwira tsitsi kuti shuwa zvinorwadza, regai murume uyu ange achichema achiungudza kudai. Kurasikirwa nemwana nemudzimai, vana 2 here, muri kuparara nezuva rimwe chete. Mukurombwa kwangu ndo zvandakaitawo izvi mukomana she. I regret hangu zvinhu zvose izvi zvandakaita. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section, especially at night. Dzimwe nguva handirari. It becomes so difficult for me to fall asleep because ndinenge ndava kutanga kuzvibvunza kuti asi nai Mwari ndo zvandakaita izvi here. Kana mukaposta nyaya yangu mukomana she ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri n'anga, ndinoitawo zvekurombesa. Muripo wangu mukomana she ndewe kuti iwewo ukauya kwandiri unofanira kuti unge uchizondipa mazita ehama dzako dzaunenge uchida kushandisa. Kunyange ukandipa mari, like tine mari dzatinochaja of course, sezvo tiriwo vanhu vanenge vaine mhuri dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichiwanawo chekubata chouviri. Saka ndinowanzo kuchaja ma 2.5 US in which inenge iri mari shoma, nekuti kana ndikakurombesa zvinhu zvako zvinobva zvatosununguka zvotanga kutoendeka. Asi mari ndinoiwana kuburikidza wanyora mazita anokwana iwo kuita 10 ehama dzako. Saka hama dzako idzi dziri 10 kudaro, mwedzi woga woga ndinenge ndichitumidzira zvinhu zvangu kuti zvinge zvichienda kunokolekta ndikangoti mari yetax kana kuti yeche10 kubva kuhama dzako. Mari iyoyo mukomana she inotouya kwandiri physically each and every month. Kana hama yako kana kuri kunzi ikabatawo ingava iri kana $100 kana kuti $200 mwedzi wose, then inobva yachizotorerwawo 20. Saka vari 10 kudaro ndinotowana mari yakawanda apa nevanhu vose avo vanouya kwandiri vachiti vanoda kuromba. Saka mhiko dzacho dzinenge dziri mhiko dze10 years. Uyuwo anenge auya kwandiri handimuudzi kuti pa10 years ipapo pandinenge ndichikwanisa kutorerawo hama dzako mari kana Mwari vasati vapindira, nekuti choga choga chinoitika pasi pano pezuva chine muganhu. Mwari vanozosvika pakuganhura kuti aiwa zvakwana. Saka ndakaona kuti 10 years
mishonga yacho ndo painozotadza kuramba ichingotorera hama dzeuya anenge auya kwandiri mari vobva vachizosunungurwa. Kunyange munhu asina kuenda kunobatsirwa kun'anga, kumaprofita kana kumapasta, naturally zvinozongoganuka zvega after 10 years. Saka kana munhu akauya kwandiri, zvese izvi handimuudzi kuti iye anenge achiraramawo upenyu huri right for 10 years, asi kana zvaganuka zvaganuka, inini naye tinenge tisisina ukama uye zvinhu zvangu zvinenge zvava kusakwanisa kumuchengetedza. Mishonga iya yandinenge ndamupa kana ikapanduka inenge yapanduka, zvinenge zvava zvekwake, zvinenge zvava kusada ini. Ndipo paya pekuti kana akazouya kwandiri ava kuti ndibetserei zvinhu zvangu zvapanduka, ndinobva ndachizomuchaja mari, ende ndinenge ndisingadi zvimari zvake izvo zveurombwa, nekuti mari yake inenge iri mari yeropa, mari yakasviba. Saka inozondisvibisa pamberi paMwari nemadzitateguru angu. Ndinongomuudza kuti iwe uchiita zvinoita kuti ndinge ndichikwanisa kuwanawo mari, asi handisi kuda mari yako yourombwa, ndiri kuda mari yakachena. Saka ndinorombesa muripo wangu ndiwowo wekuti handidi mari yourombwa, ndinenge ndichida mari yakachena. Ndiyo sikireti iyo yandiinayo. Zvimwe kuda vamwe vanokwanisa kutobatsirikana, vamwe vanenge vachidawo kuromba, kuti mukunorombesewa unofanira kuti unge uchibata mazwi. Bata mazwi, nekuti kana ukasanzwisisa iwewe contract yako yaunenge wapiwa kuti iyi ndiyo contract yako, nekuti ndinotofanira kutoti ndinge ndichitomuudza munhu uyu kuti makore anokwana kuita 10 unenge wakachengetedzwa nedare rangu, asi kuti munhu haazokwanise kuzonzwisisa kuti after 10 years chii chinozoitika, sezvo ndinenge ndichimupa protection nezvinhu zvangu zvichimuprotecta for 10 years. Ko kana 10 years dziya dzapera, hakuna kana anombondibvunza, because nemashiripiti ose awo anenge achiitika mudare mangu, munhu hapana kana paangambofa akafunga nezvazvo. Iye pfungwa dzake dzinenge dzatova kumafaro kuti kana ndikawana mari, ndikatanga kuita mari, ndoda kuzotenga motikari yakati, ndoda kuti nhingi ange achizozviona kuti ndava nemari, ndava chibaba ini, ndoda kuti ndinge ndichizoenda kunogara kunyika kwakati. Saka anozozviona manje after 10 years kuti zvinhu zvangu zvazvinenge zvava kuita sekunge zvava kudzikira, ko chii chiri kuitika? Paanozodzoka kwandiri ndinobva ndamuti iwe zvinhu zvako zvakasopanduka kudhara, sei usina kudzoka kwandiri kubva pawakaona kuti zvinhu zvako zvava kudzikira? Zvino ndava kuda mari. Obva ati munoda mari? Ndobva ndati handidi mari yako iyo ine tsvina inozondisvibisira matare angu, iwewe uchitsvaka nzira dzekuti uchange uchizondipa mari yakachena. Vazhinji ndo vanozoti sekuru zvinoita here kuti ndinge ndichitengesa motikari dzangu? Ndobva ndagamuchira mari. Ende kazhinji kacho mushure mekunge wandibhadhara ndo paunobva wachizobhuroka zvekurevesa, zvekuti unozova murombo, umwe murombo wekupedzisira 10 times more than zvawainge umbori apo pawainge wakauya kudare kwangu for the first time uchida kurombesewa neni. Ndiyo nyaya iyo yandiinayo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ndiyo yambiro iyo yandiri kudawo kupa kuvana veZimbabwe kuti aiwa, anenge achida kuromba ngaarombe, nekuti bumbiro remutemo rinobvumidza kuti anenge achida kuromba anoromba, zvisinei nekuti arombera paari here kana kuti pane umwe munhu. Zviriko here izvozvo? Nhai vedare, kune avo vanoziva the constitution, ivo vanga vachiti zvirimo mubumbiro remutemo kuti munhu anotendedzwa kuita mabeliefs aanenge achida kuita. Kunyange ukanzi warombera pane umwe munhu, mutemo unokubvumidza, asi zivai kuti mukuromba unofanira kuti unge uchibata mazwi. Hanzi batai mazwi. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri very protective kuvana vangu, ende ndikuona kuti vana vangu vava kutokura vari very antisocial nekuda kwezvimwe zvakaitika. Handitombotendedzi kuti vana vange vachienda kunotamba nevamwe. Ndenichida kuti vana vangu pavanenge vari, neniwo ndinofanira kuti ndige ndichiva
ndiripo ndakangovatarisa zvekuti vanongogara vari muyadhi. So mukomanashe chinokonzeresa kuti ndige ndichirambidza vana kuti vange vachisocializa nevamwe vana kunyange vari kuchikoro, mukomanashe hana yangu inenge isina kugadzikana. Ndichingoti kokana vana vangu vakazokuvadziwa nevamwe kuchikoro ikoko, inhau yekuti pane zvakaitika mukomanashe. So pandainge ndichiriwo mwana mudiki, pano kamwe kamwana kevamwe amai vainge vachiroja pamba pedu. Saka kamwana aka kainge kari mugrade 2. Ndakazokavharira muwardrobe mushure mekunge ndakaona kachiba shuga mumba medu, because taiwanzokuti kana tikabva kuchikoro tobva tatanga kuona macartoons, vana Power Rangers, vana Bananas in Pyjamas. So takazoti takagara zvedu tiri mudining, iko kakabva kati kada kunonwa mvura, ndokubva ndazokatevera. After ndati ko aripi, ndokubva ndaona ari busy achibashuga. Ndikati uda kundirovesa namama vangu kana vadzoka vachiti ndini ndanga ndichibashuga, why shuga yapera. So ndakabva ndakatora ndikabva ndazoenda nako kubedroom kwana mama, ndikabva ndakavharira imomo, ndokubva ndakasiya. Mukomanashe dai kwanga kuri kunzi vainge vasiri mama vakazokasika kudzoka vachibva kubasa, hamenowo chakangoita kuti vange vachingosvika nekuvhura wardrobe, kamwana aka ndokubva kati puu pasi. Mukomanashe kainge kava kutopererwa nemweya wekufema. Mama vakabva vatitora mvura. Zvinhu izvi zvatakazoita mukomanashe hakuna kana umwe akazozviziva kusvika mwana uyu azoita right. Vakandirova chaizvo mama vangu. I got so traumatized. Mwana uyu ainge achipindurudza maziso panguva yacho iyoyo apo mama pavainge vachimudira mvura yavainge vatora mufiriji, apa vainge vongoti nhai Mwari wangu, nhai Mwari wangu, kochiiko chiri kuda kuitika, itai kuti mwana uyu asafa kane. I got so traumatized nezvose zvakaitika nekuzorohwa kwandakazoitwa namama. Saka trauma iyi yandiinayo mukomanashe ndingaitawo sei kuti ndinge ndichiita right, because vana vangu vatova very antisocial. Is it normal this what I am doing? Can I raise these kids in such a way that they can be antisocial and still they can be able to raise their own families? Ndinogara ndichivavhundutsira, dzimwe nguva nditovaudza kuti kana mukaenda kunotamba kumba kwana nhingi muchaiswa mufiriji, mukafira mufiriji, kana kuti munoiswa muwardrobe mugofiramo muwardrobe, because I will be so scared. Ndichida kuti vagare vari pamba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Is it necessary, nai vahanzvadzi, kuti munge muchizovhundutsira vana venyu kudaro kuti kana mukaenda kumba kwana nhingi muchazoiswa muwardrobe mobva mafa? I think you are even traumatizing your own kids. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.